Zvishuwo Zvishuwo zvemoyo yedu zvose zvinozikanwa kumusoro kudenga. Vakomana, zvishuwo. Zvishuwo zvemoyo yedu zvose zvinozikanwa kumusoro. Vakomana, zvishuwo zvemoyo. Zvishuwo zvemoyo yedu zvose zvino Right, makadii, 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 mhuri yeZimbabwe? Isu sevabati vaJehovha toda kukuzivisai kuti nhasi ndo last day redu tiri mustudio kupedzisa album reriye "Ngandibereke Mapudzi" ratiri kukuinzira musi wa4 April 2019. Tinaye producer Makumbe. Producer, sanganai nevanhu. Hallo, hallo Zimbabwe, muri sei sei? Ya, tinavo vakomana vabati waJehovha tichipedzesa album ravo "Ngatibereke Mapudzi". Vakomana vakaimbayo, expectai mafireworks featuring Jah Prayzah une imwe song inonzi "Fambai Naro". Saka zvichange zvakaita manyama amire norongo zvekuti maiwe, muchanakigwa. Aiwa, chatsvuka chikakwata, chatsvuka chikakwata. Ngatisangane chose musi wa4 patinenge tichiita album launch, tisapotane. Aiwa, tinotenda Mwari. Titarisei pamaplatforms ese, paInstagram, paFacebook naipo paYouTube. Change chikupai all the information nemasnippets ezviri kuuya. Tinotarisira kukuonai palaunch. Ah, tinotenda nekumirira kwamakaita. Mwari vakuitirei zvakanaka, tatenda. Zikanwa kumusoro kudenga.